Bhaibheri shoko raMwari. Genesisi chitsauko chemakumi maviri nemasere. Genesis 28. Saka Isaka akadana Jakobho akamuropafadza uye akamurayira achiti, Usawana mukadzi muKenani. Kurumidza uende kuPadhani Aramu kuimba yaBhetueri baba vamai vako. Uzvitorere mukadzi ikoko kubva pakati pavanasikana vaRabhani hanzvadzi yamai vako. Mwari Wamasimbaose ngaakuropafadze uye aite kuti ubereke uye akuitei vazhinji kusvikira mava marudzi mazhinji. Ngaakupe iwe nezvizvarwa zvako maropafadzo akapiwa kuna Abhurahama kuitira kuti utore nyika yaugere zvino somutorwa, nyika yakapiwa Abhurahama naMwari. Ipapo Isaka akaendesa Jakobho, uye akaenda kuPadhani Aramu kuna Rabhani mwanakomana waBhetueri muAramu, hanzvadzi yaRabheka akanga ari mai vaJakobho naEsau. Zvino Esau akaziva kuti Isaka akanga aropafadza Jakobho uye kuti akanga amuendesa kuPadhani Aramu kuti andotora mukadzi ikoko, uye kuti paakamuropafadza akamurayira achiti, Usawana mukadzi muKenani. Uye kuti Jakobho akateerera baba namai vake akaenda kuPadhani Aramu. Ipapo Isau akaziva kuti vakadzi veKenani vakanga vasingafadzi sei Isaka baba vake. Saka akaenda kuna Ishumaeri akandowana muHarati, Maharati, hanzvadzi yaNebhayoti, mwanasikana waIshumaeri, mwanakomana waAbhurahama, kuwedzera pavakadzi vaakanga atova navo kare. Chiroto chaJakobho paBheteri. Jakobho akabva paBheerishebha akaenda kuHarani. Akati asvika pane imwe nzvimbo akavata ipapo usiku nokuti zuva rakanga ravira. Akatora rimwe ramatombo ipapo akaritsamira akavata. Akarota achiona manera amire panyika, uye musoro wavo uchisvika kudenga, uye vatumwa vaMwari vaikwidza nokudzika nawo. Pamusoro pawo ipapo pakanga pamire Jehovha, uye akati, Ndini Jehovha, Mwari wababa vako Abhurahama naMwari waIsaka. Ndichakupa iwe nezvizvarwa zvako nyika yauvete pairi. Zvizvarwa zvako zvichaita seguruva renyika, uye muchapararira kubva kumavirira kusvikira kumabvazuva, kumusoro nezasi, marudzi ose apanyika acharopafadzwa kubudikidza navana vako. Ndinewe, uye ndichakuchengeta kwose kwaunoenda, uye ndichakudzosazve munyika ino. Handingakusiyi kusvikira ndaita zvandakavimbisa. Jakobho akati apepuka pahope akafunga akati, Zvirokwazvo Jehovha ari panzvimbo ino, uye ndanga ndisingazvizivi. Akanga achitya uye akati, Nzvimbo ino inotyisa sei! Iyi imba chaiyo yaMwari, iri ndiro suo rokudenga. Mangwanani akatevera, Jakobho akatora dombo raakanga akatsamira, akarimisa sembiru, akadururira mafuta pamusoro paro. Akatumidza nzvimbo iyi zita rokuti Bheteri, kunyange zvazvo guta iro raimbonzi Ruzi. Ipapo Jakobho akaita mhiko akati, Kana Mwari akava neni uye akandichengeta parwendo urwu rwandiri kufamba, uye akandipa zvokudya kuti ndidye nenguo dzokupfeka, uye ndikadzoka zvakanaka kuimba yababa vangu, ipapo Jehovha achava Mwari wangu, uye dombo iri randamisa sembiru richava imba yaMwari. Uye pane zvose zvamuchandipa ndichakupai chegumi. Uku ndiko kupera kwechitsauko 28 chaGenesisi. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake, uye Mwari akukomborere mudikani.